Kamera pamberi pedera mabunda. Kamera pamberi pedera mabunda. Zvese zvechokwadi. Zvakagara zvechokwadi. Dai pachabatwa nemhosva. Dai pachabatwa nemhosva. Mwari achibatsirawo. Mwari anobatsirawo. Anga uri zuva 3 uri Friday. Ndodzi Grace Useni. Anga uri zuva 3 uri Friday. Ma5. Ndobva sadzokuta wasvika pana ndakapabasa pangu. Ndakagara nemwana wangu. Ndobva watanga kuti wachinga wachibhema mbanje dzawo. Ndobva watanga kuti pamhata. Ndobva ndatombonyarara. Wadedzera futi bva kuti pamhata. Pandikuti unesa kumbira kuti unotaura kumhiri kweroti. Wone ndine mwana akagara panapa. Anodzidzei. Vatoti ndiwana ndichitotsvaga. Ndatonyarara patoti une daka nene here. Ndikati dakarei. Zvikanzino kutsvaga mari kati pana pandaba baba wangu akatengwa na baba wangu mari akati pana. Ende wewe nechinhumbu chako urupa baba wangu muchinhumbu chisiri chawo. Udoro ndokumamisa. Ndatoti mari imeni chindakutsure kuti musabhemere fodya pano. Ende munobhemera kuroko. Musataure language ni pamberi pemwana. Anodzidze kusvika kuti mwana ngarige kuya kubasa kwamai. Iwe wakaureka mai wangu uchidodya mari yababa wangu. Ndikati mai weni ndewapi? Ndobva tangondidhonza chindijunga dunga. Chinhu ichi ndichipa 3 days chinenge chabva. Uri muroi. Hure rinofamba hure rinongopa varume vese vese nhumbi ziri yavo. Manje ini mari yababa wangu chairi kusangana nombochipa mai ndinombodya mari yababa wangu. Marata angu aya anotengwa na baba wenyu. Marata angu aya ndakamashandira. Ndo zvakaitika izvozvo. Saka nyaya yeruchi iri kuti arikuita ndakauresa mai wake. Ini mai wavo handiwazivi. inimbo relationship yenyu nababa wako Handina ukama bva ndakamboshanda mune rimwe bhawa rinonzi Resource. Baba we awa ndisecurity nepanzvimbo patinogara nanhasi. Ndiyo gadhi wepanzvimbo ipapapo. Hatina ukama. ushamwari Hatitorina ushamwari. kana kudana Handi. saka usiya kunanga inyaya kudana nababa wako Utori mubvunzo wanditori nawo kwavari kuti wandibatsirewo. okay pamoja Wari kubuya ndandisuri. Waibve mambanje. Wakaya wari 3 but wamwati 2 handivaziva ndakaziva nti apa. Ndakatondiwa hwima wacho. Sekutenda mwana mwana ndakutanga kuti ndakamboshanda nezvidhakwa. kushanda nezvidhakwa zvidhakwa nemunhu adoko saka mukashanda nemunhu ano makastro yake wamaziva wemwabaji izvo kuti mashanda nemunhu ano matekuteku muhamatoziya wemwabaji ndizvo here because it's a serious accusation. Nekuti wangotoreka mukapepa kwangu ainako. Pane tinenge tumashizha ere amene. Sei musina kufunga kuti tumashizha ito tunoda mushonga wemurungu. Sei makangoti mbanje. Nekuti wangu wakadzibata. Ndosaka ndabvunza kuti mbanje munoiziva here. Munotaura kuti mbanje ndoiziva. Ndoiziva. Because izvozvo hurumende iri pakati pekudii pekuti chinhu chinonzi madrugs mbanje nechiyati tiri kuchirudii kuchizwa nechazvo nezvacho tikatozwa nezvacho chinofanira kutopera kana ari munhu anotengesa madrugs kana ari kupinwa madrugs anofanira kusungwa yakusecha chamara unembanje unopinwa mbanje here ndakandibhema sigaret efodya ndobhema sisimai wezengwa ndisina masigaretsi ndosunga chimwe izvo zvidazvichimuna ndine masigaretsi panguva yebhemeni wange tatobhema mo
chimbonera ngatire nemasupera taitongwa tiri pashoko pametseta tiri paside pashoko ndopakatanga kutotituka ini takatozora ntakwaakomana wakusechi haoni nembanje aiwa hawandioni nembanje handitobvira vakandibvira masupera handina bheri aiwa kana kutorei mukatoonedoro kwete mbanje because waendambosiya zvoizvo ndaenda pambanje because munhu wese kwandiri nyaya yematoenda yeidiki pane nyaya yembanje ine zero tolerance mbanje kana uri kubhema chama siya kana uri kuima mbanje siya uri nhasi vangu vasingamboenda yangaita kuti asangoenda kumba nhasi inyaya yembanje asi kamwe kaungauramba karoti sechamunhu Alright, it's okay. Asi ndangokuyambira kuti kana uchidaro usadaro zvinosumbisa wasingatoa wakanaka nayo kuti uri kuwapfuma kusvika pekutoita wakatosvika pekuti wadzunga dumbu ravo ukapemwa rimarata ari pavamba pavo akatemwa nebaba wavo baba wako iwe zvikanzi iwo wakati futi iwewe iwo wavo ndo wakauraya chii mai wako iwo kuti akwanise kudya mari yababa wako ipapo ndokumira kutaura munhu ipapo vari kundinyepera handinotaura kuti rondidyira mari yababa kana kuti makauraya nayo wakati takatukana vachititi ibvai pano izwa shamba chekutotanga orit pamba pavo maenda kuti tisiri pamba pa tati paside shopu yavo iri apa pane chikabineti apa ndo matakagara titenga masipa edu matangaiti masipa urimwa mukebini saka iye ndiye akakuteera ukebini iwo wakazotanga kutaura nevakomana nandina watanga kushaudha ini ndakazotoda ndechiti mumzi zvakwana mumzi ndopakobva watanga kundishaudha kuti vachinditi iwo hauna kukwana ndosaka uchishandisa akatotukana iwo paukazonoshandiswa iwo watouyo unodini aya ndinenge ndakatowatukawo zvishobori takadaiyo ndosaka uchishandiswa wakatuka ndosaka uchishandiswa voramba ndopandakazovati imhomzi munova mandituka kudaro sei imi muri muvakidzani vanhu vamudhava iwo wakati ndakatukana zvo ndakatukana iwo saka zvawakutaura ndozvichaizvo aya hazvisizvo saka taura ndakatukana kudaro shamwari tati iwe awataura zvawakatuka wakautuka maererano nemarata maererano nokupfa mai vavo maererano nenhumbu nechizvese handizvo saka iwe uri kuti iwo zvavari kutaura handizvo saka iwe uchititaurira zvawakataura iwe wandakati aishuwa ipapo ndakazosuka pautoka kuti tutsire mhumbi zvouri handisiyepi nenoti wakanga wandituka kuti wakati wakawati hure based on what wahura nani zvawakataura chihwani chacho wakataura hure handisi nani chiritaura zvawangahura nani basis yeuhuri yapi yapi wadiyo muti mufundisi havakashashika sevakashandisa huri ai vakashashika wakatuka kuti ureka saka wariraiti wakawatuka kuti wakarwara navakao
andina kuvati muri kuhura saka wakati muri ndakatenene muri mai wangu ndatu wakati wewe uri hure ari kuhura nani mufundisi here mudhumeni here dhiraivha wazungu here uri kuhura nani nakati nababa vangu ndara kudanana wanodanana saka chitaura nyaya yako Takanyara. ndakati namdhara wako zveshe wanaondana handisi vanodanana asi ivo vacho vanozvira vabvunza kuti vanozviramba asi vanhu vanozviziva kana ungati herewo kuita mukadzi wemunhu kuti iwe nhasi warara nemurume wako iye asina kutaura kuti nhasi ndarara nemurume wako saka iwewe sei unaoposa munhu utataura kuti udarara nemunhu iye munhu wacho atoti handarara naye wakaonei chinokupai nekutaura kuti vanodanana akubva kwachirosishanda mushoko kushanda mushoko hazvina basa kana kushangadza nababa wako hazvina basa asi chatikutaura paka totaura nenyaya yeintimate love handiti yekuti yapfurikidza paushamwari hwaunodii hwaunoziva because pane chimwe chinhu kwakusheyiwa handizvo saka iwewe wamarubhesa on what kwautaurana navo wako Unozviziva here. ndaiwaona nguva nenguva kuona munhu aenda wako wako zviutaurana navo wako Kutokuoneka mudananira. andaiwaona nguvari wese nguva zhinji makapedza basa handiti baba wako iwewe ndigadi panzvimbo inoshanda maya saka munhu aifanira kutandadza baba wako mashopu ipapako ndiani besides store keeper ipo pane mashoko ndati aifanira kunge achiita sei achiwaraidza baba wako ari kugadha store ndiani kunze kwastore keeper anopa kuti gadhi pastore uyu ndistore keeper anditi makuva wekasika watoshanda musei iwe uri kuti iwe saka nekuti mukushanda panzvimbo imwe chete hapana mutaura munofanira kugara makapana makotsi saka iwe wanga uchiwaona nguva dzese wanga uchiwaona kupi wakaitira kuti ufungire kuti vanodanana wakaona mubhedroom ndaingozviona pamashoko shamwari izwazvo iwewe uri kukonda pamashopu uri kudanana nenamai wemukebheni hausudana nayo kebheni asi wazva kuona rukebheni uchitonotenga masupa kune mweshopu uchiya kuungana mukati ndiwo tonelekihud yekutodanana nemukadziwo ngokuti tiri kukupa utoende kotenga masupa kwajoni wauya komumwene kwamaibherienda chii usimamwiri kwajoni ndiwo tonelekihud yekudanana nemukadzi wemukebheni saka zvakataurwa nemaiya kuti wakati mumbuke apa kwangu ngezvechokwadi ngokuti wati vanodanana kana vanhu vadanana mubvunzo umwe chete baba mbiri vanhu kana vanodanana iwo kana udanana nemukadzi intention yako ndei paunodanana nemukadzi kana kuti paunoti mukadzi ndokudawo uri kudei uda mhino yake uda musoro wake uda kumbo yake urudei paunoti mukadzi ndikudawo It's a simple question. Paunoti uyu musikana ndakuda ndiri kushaya hope uchadza kurara nekukufunga uri kurotei uri kufungei chauri kuti ndiri kuda unudei pamukadzi Pindura mubvunzo.
Ningochida it's very simple. And paunoti mukadzi ndiri kubudawo anditi intention yako ndekuti kana wadiwa iye akati ndokudawo anditi it means kuti mawiri anakuenda mai pabonde ndonyaya chete kuti ndakudawo hakuna chipe iwe haunyendi musikana wachiti ndikudawo kuzoda musoro wake kana mhino yake wozoidii mhino yacho the ultimate goal yemurume kana achiti mukadzi ndikudawo ende mukadzi achiti neniwo anditi isungawirira yekuti shamwari iwewe neni tinokwanisa kuchienda pai pabonde bonde ndonozi ndikudawo iwe ndokudawo zvakana kuti ndipewo iwe ndokutorako ndokudawo zvorevei ndipewo anditi mukadzi oti chii tora hako iwe wodini wotora saka kana watora makuta sei maakupanana mabamina saka zvoutaura nezvokuti uri kutaura kuti baba wako aidanana namai ako meaning kuti the ultimate goal ndekuti baba wako akarara nani namai ako that's why waijunga mai avo chiri nhumbu iyi ngaibve haucharambi because one wanga wabhema mbanje, two wanga unga masupu wanga wakadhakwa hatisi unaona saka zvese zvitondongedza kuti wakazviita because kana wanga wabhema mbanje wanga unga masupu hauna marambiro because ndinokuwa kuti kaini munhu anomutaura kuti zvaakaita akadhakwa anozviziva mangwanani munhu yenga aregere kuisa mari mwadoro tidesati munhu anorangarira zvakaita zuro akadhakwa munhu iyenga aregere mwadoro uri kuwesta mari ngaatenge makebheji nenyama wana wake because doro unomwe kukanganwa nhamo dzako dzese kukanganwa zviro zvese handisi kuti ungowane dzungu handisi munhu akazone dzungu zviri kutaura kuti zviri kuti haazivi zvaanoita ukazone dzungu iri simply means chii hauzivi zvaunoita handisi ndozvinoita chidhakwa hachizivi zvachinodini zvachinoita ukaona chidhakwa chaakuziva zvachinoita it means kuti ifeki chakaronga hachidhakwa iwo ngotora mamutora masupa zvinomuda ukabhini handizvo ndiwo unotaura hatichindataura ndiwo wataura ngatenderera ndakatuka zvishonga asi wakanga ndituka kwakwakudzona dai wamboriwa zvoya kumangara zvaireva kuti wakarwadziwa zvino dipende yekuti hauna kuya kumangara tinizi akamangara ndiye akarwadziwa kakawanda kacho anobaya munhu nebanga hanzvo hasi anoindawo mapurisa asi akabayiwa nebanga ndiye anoindawo mapurisa munhu nguva dzese ane marwadzo ndiye anotsvaga relief saiwa ndikuona kuti mutanga uramba kuti aiwa handozviziva aiwa handozivi handiona chiona manje zvinhu dai baba wako ari pano handiti tamubvunza obva kuti handanani namai waiita sei dai mudhara wako anga aripo wobva hatoti namai amai aotati baba wako handanani naye mudhara wako obva kuti shuwa tidanani iwewo uri kuti munodanana waizoita sei
aishanda nanhasi pakatoshanda wezodinini zvafanira kuti wafumura mabao imakarorwa here mai makarorwa so it means kutora mabao akapumba nemukadzi wemunhu how can you give nhombo yeumwe murume weumwe munhu wakaziva sei munhu kuti haisi yemurume mudzi wemukadzi ndeyababao wakanga waonei vakakirema kuchabvunzwa zvakati mabvunzi panozoita panapa munhu angona pakangotitusa chakutonga vanhu vakawanda munhu maanzawo pakashashika no inini kwandiri because ka zvawakatoita hazvishamisi kuti ndikuona murume mukadzi uyu akuya panapa achitaura kuti baba wakuyo akapfuma nemukadzi ndandonota pasi kuti wataura iwo zvishowadana ende nhasi murume iye achauya ashandisa iwewe kuti zvishowa makatogwa mwana wacho akatotaura ndoruzvisi nhasi handiyo hayo chii nyaya asi nenyaya yekuti iyo nhasi tungoti wadini wapumha chii munhu plus zvawakaita imi mambuya mafaranga makaita futi mapurisa handiti one he threatened you two kujunga kwakaita chii dumbu risiri rake nhombo isiri yake mwana ari mukati asiri wake mukadzi asiri wake kutokandara ndakatongasire kuti ndakazojunga dumbu aipapo parondingebera ozonazoitika rezvorichi orit iwe ushamwari dzako dzaungoenda kudziripi pamaima umwe wacho vari kukulandisa imi maipa makajungwa jungwa wangarikotera mwana wenyu haitiiineseioti murume wenyu kana mwana wenyu haiti witness umwe anga aripo besides mwana wenyu ndiani hapana wakomana shamwari yavo wakomana ndowazi baba vangu waripo wanga waripo boza wakomana wakazosvika pakutomusiya wakatoba ko muridzi wekabheni muridzi wekebheni ndini asi zvato zvavari kutaura zvokuti anzi wakayauka nomwana uri mukebheni vari kutonyepa mukebheni vangu munotengeswa hembe ende kebheni umwe nomwana kari mukebheni baka ndizodiro ravari kuti anzi wakayauka mwira mukebheni ripi azi kebheni panext amatu mukoma vakasvika pane kebheni rekutanga tichikizoletso that wakazoiswa noganaituwa asi mukoma wakudini maitu wacho wanga wasidoti mukoma wakasvika pakebheni rekutanga ndobva watanga kutokota iri huri riri munhu asida kuri mamisa rakajera kudya zvemahara baba ungana dzako wakakumusha nekuda kwehuri riri mukati akari kuchengetedza anga akamira pane webheni makebheni kana anofidza mamusina munhu here kebheni manga murimo munhu angari mabva muti kurumidza mapana pane kuita witi asi ndakati munhu enda kati ndanodzenge ari kupoterwa ndini ndamutoba mwana wekupopota chakamnaonzwa mawitness arikuziva zvakadii zvakataurwa nezvakaitika izvi kana paripo pakatanga kutaura munhu iye akamudzinga iye zvakaimazaererai munhu iye akamudzinga kuti zvauri kutaura nechisiyana nazvo ndiyo witness number one because ndiye ari kuziva zvakataurwa nemukomana zvakabvira sizoyapenyani akamudzinga kazoyapenyani akatomudzinga iye ndiyo witness chaiche kuti akadzinga zvakuti munhu akadzingirwei asati nesi kuti arikuramba ungomuziva uriyo aripo saka imi murume wenyu pamwaya kudare kuno pakataurwa nyedzi
Mumenya muchini nyere. Unoenda kugara kwarari kubasa. Asi Handina kumbopasa kwanoenda kuti ndandinopara. anondola. Handinokwanisa kumuta. Nasa kutozona. Nasa kutozona, nasa kutozona kutazasa. Imba yakati swatu. Oh. Dati imba yakati swatu ire. Wemunogona zvika foundation is Kozi andia ndasei. Munhu yakudare kuno mumwenya azozori muri kudare kuno. Inde makati. Nhumbu yamuti wakizwa nezvayo ndeyake. Makapesana kuona ndanini nemumwe. Saiba. Mwezi wapera. Saiba. Saiba mane moza nevakusana wana nemumwe. Ndovana kuenda kuti uita. Mustora kuenda kuenda kana makapa. Ndati box of paper ndakamsana wana nemumwe. Oh. asiya muziruwa. Hapo kuziya ndotoenda. Ndimakaranga ndimudoro. Ndatoenda ingombe kupara. Ndatoenda ingombe. Saka zvazvina okusiku yakudare kana kuya kudare kozobvesa akuzviziva kuya kudare imi chamuti kuti mbendo parara chipa pamutora munhu ndakana munhu Na baba awa ndo kwanza ndo. asachazobvuma mashoko yakudare nemunhu yakudare napakona musina mutauri amunokona pakirita nyaya ikanokuramba kwenyu kuzi mubvunzo inyo muchadzoka kuti sei musina kutaura kuenda kudare kana kuti sei musina kutaura kuti zvakakutaura muri mukadzi wemubairi kana kuti ndati muri mukadzi wemubairi kana kuti girlfriend muri wana wangane munhu mune chuu inu mude chitu iye anogara kwano kugara naye munhu mune murume here mune murume here kana kuti yege yenyu haisi zvamunozotaura handiri mukadzi akaruka kuzikabvunza kuti murume wako hane mumhurire kuti hamina muchatozivo kwarare kwamunoenda kupa munoenda kwarare kwachanongaenda hana kugara nani anyway hatichataura hedu izvi zvakawanda asi tanguti mubatsiri zvamaita mai hazviite kuti munobuda mudare nani hapana kana tete kana ani kana mubanzi kana ani wemauya naye uya musaite upenyu hwemubhawa kalaiki mubhawa nokuti hakana hunhu musaikatori kuinda ubani menyu nakalaiki bhevhai semukadzi wechii munhu ane imba anoda chii imba yake yekona kuita zvokuti zvangoitika izvozvo hamene you can't come to court murume wako kuti haziva kuti court nemunhu akakuakiuza kuti uri kuvhura kana kuti uri muroi kozi nyaya dzedzi dzakakura idzi uyu mukomana toati makauraya mai vake imoti baba wacho hasi kuzviziva kuti makatuka masungiro motora mwana kuti mwaenda ikoti Kugara mboko kudai mamuta nyaya yenyu kuderukirika pakuvhura kuti zvakataurwa zvakaitika kwamunyara noti kuti mauya mukoti motaura zi baba wasimuzoni ndiri kuno kubva nenhumbu yacho baba wasimbozoni ndeyani ngatisadaro but anyway handiyo nyaya yedu dzimwe dzacho tinozodzonawo kusvika asi for now ndeyabweyo shamani yekuti wakatuka mai avo hauna proof hauna evidence yekuti zvawanga uchitaura ndizvo kana kuti chii saka unofanira kumbira mai avo vetera
kumbira zvekirera sinzari mukadzi wenyu gozi raiti naudya kuti upise mombe yacho kuendesa ukakuaa baba wachati mombe yapi kuti ndati mukomana bvise mombe haisi kuya iri mari but iri kuya iri mombe inotsika saka murume wenyu muchati mombe yabve ndatoona kuti ndisatoziva kuti ndinoziva kwandaita nekudzidzo kwandaita zvakanaka ndichisvika kumba ndotoudza ndinoudza tiwa kuti unobata tovaudza mafambira zvaita kunyange zvakanga ndisingazoita mai uyu ngaende atori uzochadiwa murume wake aya I think that's the business. Murume Murume wenyu endai mutore murume wenyu mouya nemurume wenyu mujudgment tomuexplainira murume wenyu what happened modzoka panga zosvipa judgment murume wenyu ari kuziva kuti nyaya imbori nevanhu vekumba natora nehama dzenyu already kwenyu mimka maifanira mauya kana nehanzva dzenyu kana munyira kana sisi saka manoda udini endai ungogari Alright, 26 uyeni murume ndeito vatapa judgment saka chamadzokera 26 for judgment